Hey, how are you, good people? I'm here to have a woman talk on sexual and reproductive health. Ndambotaura nasisi Meli saka vatipawo mukana wekuti titaure nezve woman and sexual reproductive health. Ndinonzi Chido Mamoyo. So shedzanai. First time yangu saka zvachimbokanganisika, so sorry yenyu, but zvinoita saka ndangoti at least maybe tikasvika 300 or ndinonzi Chido Mamoyo. Ndauya kuzodzidzisa nezve woman health, sexual and reproductive health kuvakadzi. Sorry, ndasina kuita introduction. Ndinonzi Chido Mamoyo. Ndiripo kuti tiite sexual and reproductive health. Takamboita discussion kudhara tichitaurirana kuti vakadzi tinozvichengeta sei nenyaya dzezveutano idzi. Saka ndapiwa mukana kuti timbodzidzisana zvishoma. Alright, regai ndise kasong. Okay, regai ndise kasong kari kuwe. Partner with the best commerce platform. Kasong kaunza. How are you? Magadi muri Zimbabwe. Ndinonzi Chido Mamoyo. Ndiri right, Patricia. Ndiri right. Tiri kusvika kwese kunana cinnamon na ginger. Saka tauya kuti tizodzidzisana nezve women's health. Hi V Reassurance Maparam V UC Lillian. Sorry ndachwana kuya na 2 but you know the technology no boneta. Anyway, ndiripo kuti tizotaura nezve women and sexual reproductive health. Saka ngatimboshedzane at least tikasvika kana 500 ndiwane maguts. Ndiwane maguts so that titange. Anditi gambesa kanziyo mbichana. No, you know, nyaya iripo ndekuti what ndakataura sisi Meli ndichiti ndiri groups akawanda, Facebook groups akawanda. Ndikuona advice that tiri kupanana as women regarding our health, dzimwe dzacho dziri toxic, dzinotikanganisa. Saka ndipo ndakati inini as someone who is are very concerned ne sexual and reproductive health, ndinonzwa kubatikana nedzimwe advice dzatinopanana as women. Saka ndikati mbona mukana uno kuti tingotaura tidzidzisane kuti toita sei vakadzi. Saka I think I'll be starting ndofunga in the next 2 minutes. Rega tingoisa music mbichana tingomirira maybe tikasvika pa 250, but anyway I'll just start. Ndichangotanga zvakadaro because zvinotibatsira. I'll accept my calls mbichana tambotanga tadiscuss kuti zvandoda kutaura panapa ndezvechii. Saka I'm ready to go now. Zita rangu ndinonzi Chido Mamoyo special. Ndoda kutanga nezvenyaya ye-sexual and reproductive health kumadzimai. Sekusikwa kwatakaita vanhukadzi takasikwa nemutowo unoshamisa. Masikiro atakaita isusu takasiyana nevarume nekuti isusu vanhukadzi tine chibereko. Saka chibereko chedu ichocho ichi ndo chandichada kutanga kutaura nezvacho nhasi. Inini ndiri nurse, registered nurse, registered midwife, registered VIA trained nurse, HIV nurse. Saka ndoda kuti tingobatsirana because nyaya dzacho dzinopindana nemaererano neutano hwedu. Saka ndichatanga nenyaya yekugeza kuzasi kwedu kana kuti our honey jar. Tichatanga pakugeza. Ndinowanzonzwa madzimai tichipanana advice kwakawanda kwatiri magroups vakadzi. I think munogona kundipupurirawo kuti vamwe vanogona kuti ngatigeze nechakati.
but chandoda kukudzai madzimai ndechekuti tichitarisa masikiro akaita munhu wechikadzi tine inonzi outer genitalia. Kana chiti outer genitalia tikutaurisa panze apa pane vhudzi, pane kuzasi uku kusvika uko kunoita pupu kwese ukoko handitika. So kozoita inonzi inner genitalia ndo panotangira like buri rechikadzi zvichienda kumberi. Saka kana tichitaura nyaya yekuti tinogeza sei madzimai, tinonzwa vanhu vachiti kuzasi hakugezwi nemvura, hakugezwi nesipo, hakugezwi nei. Yes, vagina, kana tichiti vagina haigezwi nesipo, haigezwi nemvura, tikutaura kuti vagina icanal inobva pamuromo paburi apa ichipinda mukati, ndo inonzi vagina. Kunze kwese uku hakusi kuvagina uku handiti. Saka kana tichinzi vagina is self cleansing, tiri kutaura mukati imomo ndo muri self cleansing. Kunze kwedu ukuku panze apa pane vhudzi handiti. Pavhudzi ipapa pa pubic area apa pane pores, sweat pores, pane sweat glands anobudisa sweat. Saka sweat iyo ikange yabuda pane vhudzi handiti. Vhudzi rinotrepa tsvina, rinotrepa pane skin, dead skin cells anenge aripo futi papa panze. Tikutaura nezvepanze right now, atisati apinda mukati. Saka zvinhu zvese izvozvo tikaita wet, tikaenda kutoilet tikaita wet yaya yatinoita yaya ine urea, ine chemicals arimo imomo handitika. Urea yaya ndo kasmell kanonhuhwa wet, katinotunhwa wet kaikai. Saka kakunhuhwa wet kakaenda pavhudzi, kaurea kai kakaenda pavhudzi. Then kana kaenda pavhudzi totasa nesweat, handiti kutaura kuti inzvimbo yakavharika kai, tobva tatine paint pamusoro, tobva tasweta. Paenda sweat pane vhudzi riripo, vhudzi riri kutotrepawo imwe tsvinawo nesweat yayo, poita dead skin cells aripo iwayo. Saka tikageza panze ipapo nemvura hazvicheni handiti, because tiri kutarisa tsvina yese yandiri kutaura nezvayo iyi. Apacheni panze ipapo because pane tsvina, pane sweat, pane urea, pane vhudzi riri kutrepa tsvina handitika. Even nyangwe tikasangana nana baba, zvese izvozvo izvi zviri kusarira pavhudzi zviri kutrepwa nevhudzi. Saka tiri kuti hazviperi nemvura chete. So what zvatoda kuedza kutaura ndezvekuti saka isusu madzimai, sorry gandikwesa kamusic mbichana kubackground, sorry just a minute, so ndangoti ndise kamusic. Tiri kudzidzisana kugeza chikiti chedu, chikiti. So tiri kuti saka now that tsvina yese haisi kupera handitika, tinotoda mvura nesipo kana netowel kana chinonzi chisponge handitika. And the first thing madzimai ngatigarei, ngatishevhei kuzasi kwedu handitika, kugare kusina vhudzi iroro, because tikuta kuti vhudzi iri rinotrepa tsvina, rinotrepa wet, rinotrepa semen inobva kunana baba, rinotrepa blood redu rekumaperiods, rinotrepa that discharge inobuda. Munhukadzi wese tine a discharge that is normal. Hakuna mukadzi anofanira kugara ari dry kuzasi. There's this discharge which is normal inobuda munhu wese wechikadzi. Saka tiri kuti zvese izvozvo zvikanosvika unobatwa pavhudzi riya atino vhudzi rakasangana rukana zvinono hazviperi nyangwe tikageza nemvura nesipo. There's that smell inoramba iripo. Saka the first thing is ngatishevhei. Saka tichatangira pakuita sei, pakusheva. Tichatangira pakusheva. Pakusheva patiri kutaura ndepekuti hatizivi kuti tiri kushandisa chii. Vamwe tinoshandisa mahair remover, vamwe tinoshandisa mashaving clips, vamwe tinoshandisa mareza handitika. But zvese izvozvo zvinodependa neskin yemunhu. Tikatarisa mumwe munhu ari sensitive kureza, mumwe munhu ari sensitive kuhair remover, but zvinongoenderana neganda remunhu. Saka kazhinji kachona madzimai kana tichisheva, kazhinji tikatsvaga betadine kumafamasi kuya. Yeah, I'm seeing varume vari kuenda, it's fine. So tikutaura nezvenyaya yekuti how do we remove the hairs. Vanoita mapundu nema-razor blades kana nema-shaving sticks, I encourage you kuti ngatitenge betadine. Tikatenga betadine inonzi antiseptic, kuroti inouraya mabacteria.
tatenga betadine yedu yayo tinogona kuizora pavhudzi ipapo kuti pasokeke. Apa tiri kuti pasokeke toda kuti paurayiwe bacteria yese, nekuti tikangosheva zvakadaro patiri kusheva tichibvisa vhudzi riya tiri kuvhura maskin pores. Then kana maskin pores iwayo avhurika, bacteria yakusvikonopinda yakutikonzera tiite zvimapundu zvazvinozoitika, zvinovava, zvinorwadza, zvimwe zvinotozobuda hurwa. So ngati tikataka betadine, then kana taisa betadine paya tosoka pachikiti chedu ichi chivhudzi kana for 2-3 minutes toda kuti bacteria iripo ife, then tochitora instead yekuti tisoke nesipo, instead yekuti tisoke nesipo ngatisoke nebetadine antiseptic yayo. Then tadaro tobva tatanga kusheva, tichisheva against kune vhudzi, handitika ndo number 1. And vamwe they might say razor blade, dzimwe razor dzachona machengeterwa dziri kuita mashops umu. Saka at times if you are very usingananyonetseka unogona kungoisa pastove iri kupisa kudai razor yayo kuuraya mabacteria ese, inoita kuchinja color. So then also safe kushandisa because wauraya bacteria iri pareza, then skin yako. Vamwe vati waxing is the best. Inangu waxing hatsanamboita, handisanyatsoziva nezvayo. But ndiri kurevera kune vanoshandisa razor. Handisi kuziva kuti detox yakaita sei, but I just need, inini betadine ndoyo ndoziva ine ndo iri safe. Even vanoziva kana zvinoitika kuhealth, madoctors pavanoda kuita surgery vachida kucheka vanhu, they always use ana betadine iwawo to clean the skin. Saka ndo yandichanyanyotaura nayo because ndo yandodese yandinoziva. Then tapedza kusheva, vanoshandisa hair remover. It's unfortunate kuti hair remover akubva nechkwakawanda, mamwe wacho they are not safe for skin. Saka vanoshandisawo hair remover, it depends kuti ushandisa chi. I'm not there to promote my companies or anything, but iwewe ndiwe munhu unenge uchizvizivira kuti chiri nani ndechipi. Yeah, vamwe vati they can soak Dettol. I'm not going to detail about the chemicals to use because mamwe chemicals handikwanisi kurecommend. Then tapedza kusheva kudaro, tichageza nesipo, any soap yatinoda yaunonzwa kuti iwo isipo inondiitira, tichageza nesipo, be it towel rako riri soft, but kazhinji ngatishandise towel riri soft because skin yangu iri delicate. Tonyatsogeza, tinyatsokwenenzvera kwese tapedza kugeza todzumburudza nemvura yedu, it could be warm water or cold water, todzumburudza so that chiti chinosara chakanyatsochena. Now chatiri kuramba madzimai ndechekuti tichatora chigunwe chedu tichipinda mukati tichinotobodora. No, chibereko chedu chiri self cleansing. Kana chiri self cleansing, chibereko chinozvigeza chega, chinogeza tsvina irimo yega, such that if there is pakaitika infection, no wonder muchiona kuti dziwa rinobuda uzasi kuya rinochinja color. It could tend to creamish, it could tend to green, it could tend to yellow, depending with the kuti infection yatinayo ndeipi. Chibereko chiri kuzama kubvisa infection yapindamo, but unfortunately some of this infection haibvisiki, chibereko hachikwanisi kubvisa chega, hachikwanisi kuzviita chega, chakutonida periods, antibiotics kuti chibvise bacteria. But that sign iyoyo iri kutoratidza kuti chibereko maita tsvina, tsvina yandiri kurevera infection. Ndofunga tiri tese veduwe. Saka ndozvandiri kuti iyoyo tsvina iyoyo ndo inotiudza kuti chibereko chane tsvina. Otherwise kana pasina zvimwe zvese izvozvo chibereko chedu chinotibuditsira discharge iri normal. Mukadzi wega ane normal discharge yake wega, and une normal smell ye discharge yako iwewe mudzimai. So kana uine tichiti une normal smell, it means that apana munhu anogona kukuya uchikudzwa kuti discharge yaisi normal. Unotozvionera wega, dzimwe nguva inochinja color, dzimwe nguva inotanga kunhuwa, wega unotonzwa kana kuti yawandisa than normal. So ndo patiri kuti kana zvadaro zvinosiyana futi. Normal discharge hainhuwi, inongoita this it's just a strong scent, that I would say. It's just a strong scent inoitika ikuti but hainhuwi. And the color it differs from white to clear, meaning to say, and it should depend on uri panguva yakaita sei yemaperiods ako, because period handinoitika after mwedzi. Saka kana wapadhuze kuenda kana wachangobva kuperiod, discharge inogona kurembuka zvakanyanya kunge kadziwa keflu. Handikadziwa keflu tokaziva kake kuti unongonzwa kuti chingokakwidziridza kachida kubuda chete kakaka. That's a normal discharge, and that normal discharge ndo iri safe kana vanhu vanoda kuita mwana, because iri thin, inobatsira kuti sperm yababa
rifambi. Anyway, that's a topic for another day. Saka turi kutaura that's a normal discharge. Ndikani kari clear kadziwa kacho akanhuwi akana chinhu kanotapuka kanorembe kanokunzodi kurembe kanorera sterek kadziwa ikaka, which is very normal. As you go towards madays akwe period kadziwa kai kanotanga kuita thick dzimwe nguvawo kanoita whitish. It depends because of the hormones. Chatisingadi it discharge iya kuti strong scent zviri kureva kuti it's just a smell. Unotonzwa there is a smell but hainhuwi, but you can tell kuti pane smell, you know. Haifani kunhuwa, ukanzwa yakunhuwa kuita nge fishi, ukanzwa yakunhuwa kuita nge zvinhu zvakaora, then that's haisisiri normal discharge. Normal discharge, that's why I'm saying kuti munhu wese, mukadzi wese anoziva kuti iyi normal discharge iyi iri right kwandiri, iyi haisi right. As I've said, I'm not going to mention my products by their names because kunze kwe betadine handinoziva iri safe. Vamwe zvimwe zvikuchinjwa kwemazita ana Savlon, ana Dettol, anani zvine na chlorhexidine nana. Saka ndiri kuti ndidzike nezvazvo. I've recommended betadine because ndo yandoziya and ndo yandoziva kuti nyangwe ndikaitaura haina chinokanganisa vanhu. So on that one, sorry, andikwanisora mandichidzika about ma antiseptics atogona ku pavhudzi. Ndikurevera pavhudzi apa tinoda kuti before shaving we are just cleaning this area. Handisi kuti tichaisa kumwe kunhu kwese, ipo pavhudzi chete apa. Now we are going to talk, saka ndiri kutaura nezvekuti now that discharge iyi yavapo madzimai, we don't have to look for that discharge kunonopinza chigunwe kumusoro. That's douching inotangira pakuisa chigunwe kumusoro, inotangira pakupeka zvinhu muvagina imomo. It's not allowed. No chigunwe mukati, chigunwe hachipindi. Kana kutombonotsvaga discharge hatisi kuida discharge. Discharge hatisi kutomboida zvachose because this discharge we are saying it's normal, but inozongotiudza yapa paint kuti haisisiri normal. Saka there's no need yekuti ise chigunwe chedu. Then kuti nevakadzi tinoudzwa zvakawanda. Vamwe vanoti ngatishandise salt kuzasi kudzoke kuti baba wafare. Vamwe vanoti ngatishandise sugar inodhonza mvura dzese. Vamwe vanoti ngatishandise alarm salt inoita kuti mvura dzipere kuzasi. Vamwe vanotaura kuti garlic ukaipfeka kunobva kwatodai. Vamwe vanotaura kuti rice ukarisa runotora mvura yese riya like sezvatinoita pafoni. Vamwe vanotaura kuti ukaisa Dettol mukati momomo inokusiya kwakachena hamuchanhuwe. Vamwe vanotaura a lot of things. Grocery rese mumba, grocery rese riya tichingopakira kuzasi, tichipakira, but it's not healthy. In fact not healthy, but it's hazardous. Now saka ndo patiri kuti no douching iri kuapply even pakutotangira pakugeza tichiisa chigunwe kumusoro. Iri kutaura kupfekera zvinhu kuzasi, it's not allowed. Kunze kwetampon, a tampon ratoshandisa kana ndiri kuenda kumwedzi. Yes, because inototaura nzira rakatestwa gynecologically tested. Saka it means it's safe. Zvakatestwa, zvakaitwa ma-research, zvikaonekwa. So, but what is not advisable kupfekera zvimwe zvinhu zvese izvi. And we also use cold water pakugeza pakugeza panosiyana. Mumwe prefers cold water yakanakira kuti it's just iri right because vamwe vanoti inodzora ma-muscles. Vamwe vanoti inoita so that kunogara kwakashinga kuri tight, but all the same whatever, warm water to cold water ndo yatinoisa kuzasi kwedu. Now that tapedza kugeza kuzasi kwedu, tataura nezve discharge kuti discharge inorevei, and tataura nezve perineal care kuti mudzimai, I think by now mukadzi sanoziva kuti kana ndichipukuta ndiri kupukuta ndichibva kumberi ndichienda kumashure, even kana kupupuku ndiri kubva ukoko kuzasi chaiko ndichiuya kuno kumusoro, hatidzosere tsvina kuzasi ukanditika. Saka ndo nyaya iripo. Now tapedza nyaya yekuti tiri kugeza sei kuzasi kwedu nemvura nesipo, hatisi chigunwe, no douching, hatisi any other chemicals, hatisi chi. Vakadzi tinonyanyoda kufadzana baba zvakanyanyisa zvokuti at times it's very detrimental to our health. Tinoda kufadzana baba at the end of the day tichizvisa padambudziko remacancer. Ndazosunga kuzasi, ndazodini. Yes, it's fine, but zvimwe zvachona tiri kuzvikanganisa vakadzi isusu. Chandinokurudzira kana uchida kuti kugezasi kwako kugare kuri right kwakanaka,
go for ita exercise anonzi Kegel exercises kuita uri kuita weight uchisunga uchiita weight release usunga zvinosimbisa muscles ekuzasi kuma pelvic muscles so that akuiti loose. Zvimwe zvese izvi not really it's not necessary kupfekera zvinhu kuti tifadze mutengi. No, it's not really necessary. We just have to do zvinhu zviri approved because vakadzi vakawanda. Do you know that the second highest cause of death, second highest cancer kuvakadzi, it's cervical cancer, which is also predisposed nezvimwe zvinhu zvandataura panapa. Saka ngatiedze kuedza kupagadzirisa ipapo. Ngatifadze mutengi, yes, but ngatite the normal ways. Vamwe vanoti kunogeza nemvura inotonhora makuseni kurwizi, yes, exercise chainoita kuti mamuscles arambe ari intact, nekusunga weight uchirelease uchisunga uchirelease uchisunga uchirelease. Now feminine sprays are safe, but atisi kuda kuti apinde mukati, and at times it depends neganda remunhu. Antimuronzesa because imwe munhu skin yako iri very sensitive. Sorry guys, handisi kukwanisa kuverenga as I talk, but ndichazokumbirawo kana kasession kepekupedzisira, then we will write my comments because ndikataura ndikuona kunge ndobva ndatodisturbeka more. Saka ndoda ngoti at least by the time that I'm just trying tinozobvunza ma questions kwekupedzisira because handisi kukwanisa kuti ndiverenge ndichipindura at the same time. So tukuti feminine sprays you can use them, but it depends on skin yako. Zvandataura mune munhu ane skin yake, mune munhu ane discharge yake. So it doesn't necessarily mean kuti tikufana kuti chinoshandira uyu chinotadza kushandira uyu. Now ndataura nenyaya yema exercises kusunga kuzasi. It's very important honestly because hapana murume anoda kuzasi kwakaregedzera. It's very important, but ngatiregedzei kuita nzira dzinotikuwadza tichizvisa parisi nekuda kufadza mutengi. Ukamufadza mutengi pamwe futi pangofadza 2 minutes akutonotsvaga futi kunofara kumwe. So it's not very necessary kuti tiite zvinotikanganisa. Now the other thing is tine fruits and vegetables anova ndiwo anogona kutibatsira futi kuti nyama dzedu dzigare dziri nani. Otherwise at times it's not even really nyaya yekuti kwakasunga, it's just time yekuti ari kubata here chaipo nerves achona. Saka pane fruits and vegetables anoita kuti nerves edu ave highly stimulated kana tapo, then wakutoita zvokuita kunge munhu ari kupenga zviya uchifadza mutengi yet hauna chawazviita. You're just taking fruits and vegetables. For example, cranberry juice. Pane vakadzi like chazonyanyotondiita, pane post yandakaona, pane mukadzi akati hanzi guys ndaita urinary tract infection. Akavunza pane rimwe group akandaita urinary tract infection, and guess what people were saying? Vakadzi takutanga kumuti hande imwa chakati izomwa chakati. No guys, atisi madoctors pa Facebook. Even inini as a nurse I can't prescribe munhu chinhu pa Facebook. Inezi manyamwe ndichizoti chinhu chiri kugona kuzorapa munhu. I can't do that because munhu wese atatapuwa mushonga anonida examination, physical examination, and anonida matest, anonida kutaswa zvinhu zvakawanda. So let us desist from telling vanhu munhu akava neproblem yekuti ndarwara nechakati. Pane zvinhu zvinodawo home remedies. Sei kana munhu akati ndarumwa nenyuchi pari kurwadza, then we can say isachakati kwete kuti munhu atsva tobva tamutisa majarini isaweti ngatiregedze kudaro. Munhu ari kutaura kuti ndine urinary tract infection pati kuti infection it's a bacteria. Saka munhu anotonida antibiotic handitika. Saka tiri kutaura kuti yes, ngatidzidzei kuenda kuclinic. Pane zvinhu zvinoda home remedies, poita zvinhu zvinonyatsoda kutopinda muchipatara uchinorapwa. Toregedza waramba chivhunzana pamafacebook ipapo because vamwe tiri kuchengeta zvirwere. Now ndapedza ipapa tichataura mafruits akanyanya akaita sana cranberry juice. Okay, cranberry juice is good for us women. Inouraya mabacteria anokonzera futi ana UTI, but not kuti inorapa UTI, it just kills. Then we have yogurt. Vanhu vanotaura kuti hanzi ndopfeka here yogurt kuzasi. No, hatisi kupfeka yogurt kuzasi, but we are actually eating it. Yogurt yakadaro yatotoidya because ine anonzi probiotics. Probiotics aya mabacteria akanaka. Antimuronzisa, don't quote me wrong. And akafanana nemabacteria atinawo mumwiri medu aya.
mabacteria iwaya saka yogurt plain yogurt ndo iri right even and inofanira kunge isina sugar then pane pambaira chaidzo dzakanaka because dzinokonzera kuproduce mahormones anokuita kuti mukadzi urambo uchinzwa kuti ndiri mukadzi even kana pari pakufadza mutengo unoyatsomufadza because ine vitamin A ndo zvayakakoshera inokubatsira kuti uve vibrant semukadzi. Tine chikafu chakaita sana garlic. It's not necessarily garlic kuti tinoipeka. No, we don't wear garlic kuzasi. We actually put it in our food. Kana uchida unogona kutongoidya. Yes, cranberry juice, it works wonders for UTI. But we are saying at times, some of them are UTI, arukonzerwa nema sexual transmitted infections. Saka ukangomwa cranberry juice, zimongwa ino clear that UTI, but zimongwa iri kukusiya uine bacteria yakaneta isina kufa, and bacteria ya inozoita resistant. Anditika. Saka tichataura garlic, we have to, garlic ine antibiotic properties. Saka kungoidya kwakanaka vamantu iti idya iri raw. Because inobatsira futi for my yeast infections. But hatisikuisaka uzasi handiti turikudya. I'm talking of fruits and vegetables that we eat, not that we pfekera kuzasuku taramba douching. No douching, guys. Hatisikuita zvekupfekera zvinhu kuzasi. No groceries kuzasuku punanuku. Hatidi grocery. Then we are going to talk about avocados, apples, nekumwa mvura yakawanda. It also helps to clear zvinhu zvaka. Natural yogurt is the plain yogurt yakangonaka futi. Then okay. Sorry guys, I'm just I'm coming now. I'm restarting my phone. Ndofunga pane maera pane zviri kuitika saka ndakuita restart. I'm coming back very soon. I'm coming back. Ndareceive a message kuti ndimboita restart my phone, so I'm restarting it.